Yaimoni. Uchangoti simudziro zvisina basa. Aminotasiya izvi zviri apa izvi apa ndiani? Mune chiko chuchi. Ndangoona zvakadai ndikati asi kurasirirwa kuita sei? Mazuva vanhu vakurasirira zvinhu ndikati ina ndibate rega ndidedzera ridzeve pamba. Zvitori pasiwo yakatonaka naka. Achisho kuti hazvina mushonga mukati. Indazviona ndikatya. Mune tsamba yakatonzi to Tambu. It's to my love Tambu. Iwe. My love Tambu. Hai ura chitondwa. Imi. Siyana nazo. Diana asi iwo chimoita basa rako anditi. Ingonopedza bata basa rako. To my love Tambu. Rega tonoona. Tambu. Iwe Tambu. Tambu. Wo present yako. Ndio kwa kama boyfriend ndio akutumia anitamba kana kwa hiyo. Anitamba kana kwa hiyo mwanzo. Process hizi kusema kama zvakanaka hivi. Kozi uno even doctor ya clinic la saka wa. And it positive check for that. Kanzi upani ma herbs wakanwa ikisa mimi. And now it's connecting in tsamba yani ukapana. Ma herbs hapa ndakana tsamba hii. Tsamba hii. Oh tsamba hii rika tsamba. Hiyo tsamba yakanyoro kwanzi to my life. Ando kuona takanyoro to my life. Ngato anondiramba kandirambe nochi. Wadondiramba ndakabva nombo. Noda ngondamba usandi nokutorota. Na documents ekuchipatara chamararo correspond nezvotorwa. Tsamba yako wakuta basa rakundinyorera tsamba inini chini ndipo. Yako haisi miscarriage saka izvi zvazobva kupisha. Andisipoziva ndiwanyorera zvako. Mira. Yosha, usade kuzvidefenda ndidika. Usade kuzvidefenda. Kuzvidefenda kupi? Papers ekuchipatara pakani wanzi wewe wazvipisa mimi. Andikunzwa here. Pakana mwana wangu here. I don't even know that. Mimi ndakatambura kuiwana ini ndei kuma present ese zvinhu. Andisipoziva ndiwawe uchindipandigira ma present. Unondita mafandisi here pana peyo. Aino kukamwe ndiwawe. Iwe. Don't jairira. Don't jairira here. Saka urikudirwa. Don't jairira yo itira zvikomba pana. Itira zvikomba pana here. Ndondigira zvinhu wani. Tsamba yakani was to my love. Kuzviziva my love upi kwandikuti ndiwani. Tsamba ya bhegi rangu rakangokandwa apa here anditi. Iwe wasadonda mochinjairira utoramba kaiwe. Utoramba kaiwe. Ndatukutoramba here. Ndozvidambura zvima braids. Ndozvidambura zvima braids. Urunzwa here. Aiwa yoga. Atizopindura kauchindirovera. Kundirovere iwe. Antopindira zvoko pisa nerudo darika iwewe. Hapana kwakwenda pisi dzoka anondiurayo. Iwe. Pisi ndakurayiwa. Anondiuraya mubati. Iwe chidisiya kana iwe. Iwe mbona ndo basa rako iwe. Mayo. Mende mko zvapamba. Nyaya yacho rumbonya zviza zvakanaka here. Timbomira kuti jana 2024 nyaya idzi. Zvazvinei newe please. Ndokumbura kumbobuda muno. Zvinonetsa ini kanzura maura yenyu bho zvinonetsa kuti ndibude muno. Kana mende mwachema kudai. Kufunyira machindaedza saka pebhegi. Achina nobika. Achipikeyo chindirova hapana kwaari kuenda. Bhegi rakari panza ndorona rangu kaya. Saka zvinei newe. Ndinyakudedza. Saka zvakaipewa. Saka makurwa manje nepamusaka pechinhu chandakudedza. Pane nyaya iri kunetsa kumwe. Ino ndinokana ari kunditi hanzi ndiri kumuhurira ndabvisa nhombo nemurume. Anofana kuziya here zvichiitika panapa. Akufana kuziya bwezi handisina For what reason? Iwe uri kunditi ndabvisa nhombo nemurume. Kuchipatara nditi wanzi wakabvisa nhombo here. Basa ndinombobvisa nhombo anyora tsamba yakunya nemapresents akundipa. Aiwa hapana kwaari kuenda. Amete mreka ndingobuda hangu ndisakonzerese mhirizhonga kuti havasi kundida muno. Vamwe takatapedzerana nyaya idzi. Mungoona kuti mawirirano mune zvakanaka tatisingadi mhirizhonga. Mukoma Steve ndakumbira kuti musavarova. Domestic violence yamuri kuita. Ndakumbuka mwana. Yato domestic maita henyu. Thanks for the effort. Aizvo zvazvinei newe izvo zvisiyana. Musiya zviburisi kweuri kuzvidi. Ndezvako zvinhu zvanditi. Izvi ndezvako zvinhu. Zvinoita kuti munetsane. Zviburise zvako pisi. Ina handisi kuzvida. Asi zvinhu zvangu ndiwazvitenge wewe. Zita rako rakanyorwa pazvinhu zvese zvirapa izvi. Pasiwo ndeyako iyi. Kuvanza musoro wangu wakutema nekuda kwako. Chako ndichada kuroira iwe. Ini ndikuhura ndokuhurirei. Sorry madam zvinowanikwa. Iwe chirapa padhapo kuti ndikuyo vita. Unosvika kupushirana mugumbezi rako wega.
Chandotaura newe unosvika kupishira nenhau kutondinyorera katsamba kako uchitwabva kune chikomba changu iwewe nemamhepo chaiwo ndazviona. Uda kuzvichenesa uzaona kutokurova izvozvi unozaona kutokurova uchiita chihure chako mana poda you are like to be here you are like to have your head above your shoulders tokutauri muka yako unoda kukurara kana kamuka makwanyu mune nzara kamadotiji nzara ichikudya chiko kuti amadzadza kuinga simbi otosimba nenyama yangu amuna boyfriend yako ndoziya usinamba yepanapa kandoziya adress yepanapa amene zvarutora boyfriend yako kutaura enda kutoti anda boyfriend sasara kutondibaisa nepfuti panapa iwe uda kutonishutisa nepfuti ka uchatondita kuti nditopondwa panapa iwe pondwa une basa here urayiwa yakanodaina naye atokuuraya chaiwo ayoka enda nemunhu wako iyeye ubve panapa kana uda kufuga musoro uda kuti haruva asina basa Sungano ngaiponzike makasunga chisungo chisichoka nekuti ndindakachanga nemurume akunoda ndijairira kunzwa akunoda ndijairira panapa iwe iyo inopinda iyo uchiraiti here iwe baba man nasi dambo natsikuratidza ndokurova ndijairira iwe iyo unopenda here iyo unduruma iwe yakunokutona yakuno ndokuuraya wachinzwa ndaenda kuti yakuno kubuda panze buda handi panze yako kubva panapa ndakubva panapa ibva panapa buda panapa tona iwe ibva panapa tona kana chitokona kuti ndibhoa ndotona kachembere chakuno iwe utoni chikwambo utona kachikwambo kamudhara kembobobo iwe ndise iwe buda muno magubeza yako aya watoma magubeza yako aya iwe unotouraya here iwe unotouraya iwe unotouraya here unotouraya here iwe unotouraya here wanda nemunhu sei wanda nemunhu iwe mukunzwa sei ko inini zvamanaka manheru makandonesa chitsvuku munozoti musoro wangu uyu uri kuita kurwadza chibhagara chandakarohwa nemurume wenyu wakarohwa here ndakarohwa nemurume wenyu andakasvika njira unamata kamurume kakane mamhepo unoza mamhepo ane mamhepo asingaiti akandirova zvese izvi zvoita kurwadza makumba zvichika izvi faiti ngabvira kare here paya uku ini ndaikunamatirei usiku munozoti time dzandakazouya ini ndichinzwa noise yenyu infact handina kunzwa noise asi ndakati nguva yandanga ndichinamata kudai ndikati vanhu havari papi nhai jehovha pandangopiwa signal yekuti hakuna kumira zvakanaka saka pandakamhanya ini ndichipinda mubedroom yenyu ndakati kuda pamwe ndakati ndichanyatsoona satani mupenyu ari apa ini handina kuziva kuti hondo yacho andiri kunza kuna kumira zvakanaka imi ndii muri kuita dei ane mamhepo but ndakakabina uri kurwadza ndakakabina kakandirova hako zvoiti izvezvi ndikakaona ndikaisira mushonga kana zvembe yacho handichadi ndakaisira mushonga kakafa andondijera ane mamhepo murume uyu mamhepo chando akazara ndakakabina kuti amairwira chinai
Amena Iye number. Number ipi? Kana kundijairira sei? Kundijaira ndokwakanoita. Mutsambo makanzina imi murume wenyu ari right here. Sorry to say this. Anokwana. Saka mutsambo makanzi. Mama kanzi to my love Tambo. Mahebs kudi wakabvisa nhumbu here zvafamba zvakanaka process yacho here. Izvoku handisiri handisana kutombozviziva. Agotanga kupotsa mapresent. Iwo usikiwo. Mandakasumuka bambo ndichibhege mbege mbambo ndiro ndatayo. Exercise. Nai. Nokuti varume vajara kutirova. Ndatayo. Nina nditwe izvo. Mukati nobata mazai. Timbana. Unopa wakapinda zvese mapilo angari ndakamuraitongatachema. Kusaita zvibhono ninoka kusaita batayo. Ndamuratidzi. Ndikamuruma apa. Ndakamuruma. Wasoreva ngezvezvirei. Yasomuruma. Imi saka makapenga kaimi. Inini. Koiyo ningiri miscarriage yange yapora nguva ime mwana maronda emiscarriage. Ndaigodi. Yes kana. Ndizvo zvimakatisa red pesa pari kurwadza ninhawo yacho. Andimboziye ndakazongonzwa ndani simba unozaro simba kunyanza kuti panapa ndaita zvekugarwa zvezvi. Okutanga pakangondichokocha chete that finish naye. Ndasonzwa kuti pana simba mhero vanhu vangani ende ndanyasonzwa ndamurume. Ndigoti naye adandijairira sere. Saka mufunga uita senai mogara nemurume anodai. Ndosandoti handichada even kana poison ndomuisira ndikatoona poison ndokaisira. Aiwa ka poison aiwa. Ndodi. Aiwa poison mzaisi. Ndingadi. Handisina basa naye. Aiwa. Story naye. Ndofira mujeri story naye basa naye. Aiwa mede mayo. Saka chindudza ndodi. Azvigadziswe zvichindwaro. Zvinondodi. Ndoita wekudi. Aiwa mugadzise zvinodida. Chimbondibatsire kuti ndondodi. Inini maonero angu sedunga munhu. Maonero angu ndekuti munokunombomupa break. Handiti munomupa break imwe yekuti like imi muri munhu asingashanyi. Amene kana muchishanya nyasi kubva zvandakauya munobva maita sei? Mashanya ende kubva zvavo. Dai pasina zvehospital kwamamuru. Zvamunobva maita manje moita sei? Moita sekuti makuramwa makuenda kupi? Kumba kwenyu. Apa zvine zviraiti. Moita ngemuramwa moenda kumba kwenyu. Muchida kunotera dzangu. Motongo zvadhako. Motora hembe dzemu moita sei? Moenda kumba kwenyu. Ameno haisi good idea. Une plan. Matora hembe maenda kumba kwenyu muchaonoti Steve anokutera echimhanya chigwada. Akutera chigwada mamatora kuti paongo asinopedza kurora pa pechipedzisa school usati wapedzisa. Zvinorongedza zvezvangu. Ndotonzwa mvura. Mune sorry aiwa. Ndenyu zvandaita medium. Nyaya dzatowana. Ndanamatira iyo mvura iyi. Ndikati aiwa mvura ina ng'anga. Handinei kuti ndembo kana ndempombe. Mvura imwai. Kuti mupedze iyoyo. Mukapedza iyoyo muzotiropa maanaro. Mukapedza iyoyo. Aiwa ropa mune maanaro. Maangu trust takapaka zvona. Mukapedza iyoyo ndosanaisa mukapu tsvuku. Mukapedza iyoyo ropa maanaro. Kana inge munokunoona kuti inobata patimbo mirai kumubatira nhumbu. Murume ukanyanya kukasika kumubatira nhumbu anoita manyino. Hamusi kuzviona here zvaanga akuita kutanga kubatana nehadhadzi yake. Hadhadzi yake chaichigwauta iri kuyazotsvagei pamba pemuroora. Ini munhu ane twendetedza asina uroro. Aiwa kamusarase nai medem. Musarase yamarasa iyo mirai ndiwedze. Asiri kushata ka. Ndikati nai kuronzwa kuneta. Kuneta indawo futi. Kuneta kwekuti akakuperezeka simba. Kupera simba. Imwai. Madam ndiwedzere rega ndiwedzere ropa. Madam. Sorry my friend. Madam. There's overdosing. Madam. There's overdosing. Madam. Ish. Steve. There's a Steve here. Zvaenda nekamwe. There's overdosing. Imi ndingazvikono zvevanhu vane mhepo dzavo here. Inaiwa ina ndizvo zvire ina ndiko ina ndiko iko.
Hello David. Sasa kwenda out here. Hai. Oh, ndombogocheswa. Haya ndokugocheswa don't worry. Gocheswa kupi? Wasiya butsu dzako kuti uda kuti ndinhuwire dziri pasi pembedha pangu. Patsire. Urusvika uchinditorera foni uchitaura nemunhu wai. Munhu upi? Munhu upi? Ndiri kubvunza kuti butsu dzako dzawasiya pasi pembedha pangu uda kuti ndinhuwire. Sungano bvisa mazibutsu ako. Uda kuti ndinhuwisa mba. Iwe munhu wako ndonotonhuwa manje unoita uchichihure nechichi. Yosara ndijairira wazvinzwa. Akuna nongedze. Sara ndijairire. Iwe zandiri murume here. Murume wani. Iwe. Murume wani. Iwe. Yapani. Ndijairira se. Yapani. Au kwatu. Kwasi mafunga kukuswima kana. Iwe, akuna ndijairire iwe. Andipinde mvura imomo handikuteere mvura imomo. Ndikapinda mvura imomo ndogona kunyidza mvura imomo. Saka wadikuwacha wadikudziwacha mvura topinda mvura inini ndopinda mvura ndapinde muno handiti vari kubhuka mechere vari kuti gara mvura imomo ndatipinda muno udaka mvura macho kanoine nhapo iwe uri kukwata uyo ari kutyora ndapinde muno naimende musaka akapinda imomo mamusha kuti ase ndomukwatura adoninyidza mvura imomo pinda muno asi naimi ndokumbira kubvunza magariro api inini hatizvikwanisi ini zvemhirizhonga izvi makungogara muchirovana chii ndisatani here ini handisana mboshanda pamba pakadai inini handisana mboshanda pamba pakadai inini kandakuneta manje mukoma Stephen aiwazopererwa nemukadzi inini handisana mboshanda pamba pakadai ini oti chihure ipapo zvese chihure nhumbu chibuda imochidii madi mapinda umu mamanyurura munhu aiwa zvitotipinda mvura atori neshavi anogona kutondibata ane madhimeni